manheru yakanaka kwamuri mose, all protocols observed. Nasu uno, welcome to day 9 faith encouragement yedu yepamabvira pamwe 2026. Ndoziva kuti tazarirwa nezuva rimwe, saka papfungwa dzemunhu wese wese ndofunga munhu wese akuti komana, back to reality. Ndoda kuti tichinje nokuti we are not just going back to reality, we are going back to a new reality. Saka ndoda kuti munyore pamuri ipapo kana kunyora muchatroom kuti back to a new reality, because kana manga muri panapa for the past 9 days, vafundisi, vana nevamwe vese vakanga vachiuya vachitaura nesi vakatidzidzisa zvitsva zvekuti tipinde nazvo muna 2026 unoyu. Saka chii chatinenge taakuti back to reality? Wedu muno muAmerica akaukanzwa zvichiti back to reality, kana kuCanada ndiri kuona mufundisi wedu weAnglican baba bashi varipo, saka handingati America chete, tine Canada nevamwe vari kune dzimwe nyika. But kana tichitaura kuti back to reality, tinenge tichitaura kuti a new reality, tiri kutaura mabills, maobligations, mabasa, mabusinesses, mhuri, taakudzokera manje kuti tichinoita full time kune izvozvo. Saka here's a quick encouragement that I'm going to share with you, because mukange mati mabhiri oti hii veduwe zvino mabhiri acho gore rino iri ndinozvibatira papi, ninini zvangu ndine $5,000 mudheti, ndine $10,000 mudheti, ndo zvinotanga kuite chi pfungwa dzichienda kunotivhundutsira kuti 2026 inenge yakadii, yakatiomera. Vadikani, ndoda kuti munyore pasi kuti 5 4 3 2 1, munyora kuti go. 5 4 3 2 1, go. Pamapepa enyu aminawo, nekuti procrastination hatidi vanhu vanoverengera. Procrastination kuverengera kuita zvinhu. Kana tichiita kuti tiite zvinhu zvedu zvifambe gore rino irika, we have to count 5 4 3 2 1, momuka motanga kuita basa renyu. Kana paine anything chaunenge wakanyora kuti ichi ndofanira kuti ndichiite gore rino irika, ndoda kuti tikaunde kunge ndege dziya dziri kutanga kusimuka. 5 4 3 2 1, mobva masimuka moita. Where do I get this year? Ndakaona 5 4 3 2 1 gore randakanzwa story yomwe mukadzi anonzi Mel Robbins. Mel Robbins anoti iye, she was $800,000 in debt. Saka yenyu debt yamurutaura yapana ne debt yese angari $800,000 in debt, aine 41 years old. Hanzi ndakanda kungodhakwa ndichingonwa ndiri mubhedha and I could not do anything because ndakafunga kuti ndinozvikwanisa here izvozvo. So I just have to drink myself because handikwanise kuti ndibude mu $800,000, debt. Hanzi izvo, I thought about it, and that's when she came up with the idea kuti ndikaverenga kuti 5 4 3 2 1, ndobva ndabuda mubhedha, ndonoita something, zvinoita chete, ndinokwanisa kuti ndibude mubhedha, ndonoita something chekuti ndikwanise kunge ndichizobhadhara mabhiri, but haana kuziva kuti something yacho chii chaachaita. Akatanga kuita experiment ye 5 4 3 2 1, ndokubva atanga kudzidzisa vamwe kuti 5 4 3 2 1, ndiri kutosimuka kandichitomuka ndotoenda ndonoita ma-speaking engagements, bata apa mabhiri angu akutotanga kutotengeswa. Nasi unoyu, she's a multi-millionaire muno muAmerica. Saka vadikane, kana Mel Robbins akakaunda 5 4 3 2 1, Mwari vakamuvhurira madozi ekuti abhadhare $800,000, imi yangu neni $5,000, $10,000, $60,000 haina nebasa rese, nokuti Mwari wedu watinonamata mumwe chete na Mwari wa Mel Robbins waanonamata. Saka may 5 4 3 2 1 be your motto this year 2026. Tichiti takazvidzidza pamabvira pamwe uye zviri kuita kwatiriwo nesuwo. Ndiyo faith encouragement yedu ya nasi uno day 9 yemabvira pamwe 2026 mazvita.